Vidari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume, ndine makore 29 years ekuberekwa, ndiri munomu munyika yedu yeZim. Saka mukoma ndine imwe friend yangu but iye mukuru kwandiri, saka baba vake pavakashaika then iye ndiye akabva azopiwa tsvimbo yomusha ende nazvino iye ndiye atova n'anga. Baba vake vainge vari n'anga uye zvekare sekuru nagogo vake vainge vari n'anga. Zvino friend yangu uyo mukoma pane zvimwe zvinhu zvaakandiudza zvekuti zvakandivhundutsa, saka iye akandiudza kuti anopota achideketerera mazita evana vose vemuraini medu kuno kuvillage kwedu, vose vari kunze kwenyika, zvisinei nekuti munhu iyeye waanenge achideketerera zvakaipa pamusoro pezita rake anenge ari kuSouth Africa achitambura kuBotswana kana kungava kuri kuUK kana kupi. Iye akangonditi as long as ukangobuda chete muZimbabwe ndinobva ndatanga kukudeketerera zita rako uye ndichida kuti unge uchizodzoka kunoku kuZim usina kana chaunenge uinacho. Anovadeketerera kuti vange vachisungirwa zviraramo zvavo ende vachitambura kudaro. Iye akati anenge achiwana mari but haana manje kuda kundiudza kuti mari yacho iye anenge achiiwana sei kana kuri kunzi munhu wacho waanenge adeketerera kana ari kuUK mari yacho anozoiwana sei. Ndakamubvunza but akabva ati aiwa iyoyo isecret yangu. Pamba pavo mukoma pari kuitwa mamwe madevelopments anotyisa. Izvezvi mukoma painge patori nemasurveyor vari kutofanira kuti vange vachiuya kuzodrilla borehole ko iro zimba racho raari kuvakisa. Ari kuvakisa rimwe zimba rakaita kukura, saka handizivi kuti ndodii, ndotsvakawo here vekuti ndinongoudza kana kuti ndongosiyana nazvo because kana ini ndava kutomutya. Iye anozoita zvokutondibvunza kuti konaisa wira why is it mazuva ano wava kusafarira kuuya pamba pangu. Ndava kutotya kutoti kana ndikaramba ndichienda pamba pake maybe anokwanisa kuzondigadzira, saka ndikukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma pandakauya kunoku kuJoni ndakabva ndazovhunduka life yemuJoni. Handidi kana kukunyeperai, ndakavhunduka life yemuJoni because zvakaitika ndezvekuti inini pandakatanga kugara nemurume wangu mune imwe location, varume vaigara vachiita kundinetsa ende mazuva acho iwayo murume ainge asingadi kuti ndinge ndichienda kubasa, saka ainge achingoti unozondihurira kana ukaenda kubasa unozondihurira. So ndaiti paya murume paanenge aenda kubasa then pamba paibva pasara pachisvika varume vakasiyana siyana but vanobva kumusha. Umwe ndiye aiuya akabata chingwa, umwe aiuya akabata baked beans, ndichitorovawo kaheavy breakfast. Saka ndaizoti kana murume ava kudzoka achibva kubasa ndaibva ndarasa mukoma, ndaitosarudza kuti kana ndanwa maybe only a glass, munhu kana anditengera coke then ndaibva ndarasa drink racho rose. So mukoma nekufamba kwenguva manje ndakabva ndachizotanga kuda kufadza varume vaya zvekare nekuvasejusa kuti varambe vachingonditengera tukunonaka. Saka ndakabva ndazotanga kutevedzera mapfekero nehunhu hwevakadzi vemuno muJoni zvekuti ndaitova nehembe dzangu dzandaigara ndakaviga. Ndaingoti kana murume achingobuda so ndaiva netumabhamshots twangu twandaifarira kupfeka then ndaibva ndatupfeka ndobva ndaenda zvangu kuspaza ndichinotenga zvandinenge ndichinotenga. Apa mukoma ndinenge ndakatoshama, kutoshama chaiko, saka varume vazhinji vainge vachitongotapirirwa neni. Mukoma ndakazosvika manje pakuchitanga kudanana nevarume vaya. This was after ndazoinvitiwa kune imwe brai. So pandakaenda kuya kana murume ndainge ndava kutozvudza kuti ndainge ndisisina kana basa naye, plus ndakabva ndazorekrutiwawo nomumwe mukadzi uyu nanhasi uno kunyangwe ndikakuragidzai munotoramba kuti munhu iyeye angahurira murume wake because iye nemurume wake hazvitomboenderani. Iye nyaya yakandiudza ndeye kuti
ainge atongoriwo best friend yemukadzi wemurume uyo wacho waakazotora, but akaita zvekumushandisira mushonga. Apa anomuhurira sei? Apa murume wake akanaka sei? Mukoma, he is very handsome, but anohurirwa neumwe munhu wekuti akatozvishatira zvake asina kana structure. Saka akabva andirecruiter, tainge tava kutongofamba tiri tose tichitongokavhirana magap edu. Takabva tazoenda kuya kubrai kuya, ndokubva ndatotanga kutodanana nevamwe baba. So mukoma, nekuda kwehunhu hwangu plus nekuzonwa doro, ndakazoti manje murume paakandiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichimboenda kumba, because ipapo ainge ava kunzwa runyere kupe rwekuti ndainge ndava kupota ndichipinza zvikomba mumba. Paakandibvunza ndaita kuchema ndichiita kuzvirovera pasi ndichimuudza kuti inini kukuhurira handimbofi ndakakuhurira baby, ndinokuda. Saka akabva ati kana uchindida chimbodzokera kumusha. Ndokubva ndati zvakanaka murume wangu, ndokubva ndadzokera kumusha. Apa ndichiti zviri nani kuti ndige ndichidzokera kumusha, ndainge ndava kuzviudza kuti kumusha ndo kwandinonyatsokwanisa kunyatsokunohura zvakanaka. Ndakangoti ndichingosvika kwavo vatezvara vangu vakabva vatondisvitsa shoko, because ndakatoona kutoti vane meso. Pane umwe musi uyo waZambia randainge ndakamonera parakadona, ndikabva ndaona kuti vakabva vamhanyisa maziso avo. Apa ndainge ndida kutongoona kutoti itype ipi, ndikabva ndatoona kutoti itype ine ruchiva, ndokubva ndatongoramba ndichiva sejusa. Tatanga kudanana inini navatezvara. Saka vatezvara vangu ava vainge vachirara neni, vakatanga vachindipa mari, ndokubva vachizotanga manje kurara neni zvechikwereti. Saka ndakazoti ndoda mari yangu, because mari yangu yainge yava kutosvika kuma 300 and something US dollars. Ndikabva ndati ndikuda mari yangu please, ndipei mari yangu, because pose pamairara neni maindiudza kuti muri kuzondipa mari yangu. Saka ivo vakabva vanditi iwe handina kana mari yako yandiinayo. Ndokubva tatanga kunetsana, takanetsana mukoma zvekuti musi wacho iwoyo, even though painge pasina vanhu, but takatorovana. Ende vanhu havatombozivi kuti why inini navatezvara vangu takavengana kudaro. Ndiyo secret yangu iyi yandiinayo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi vanhu havazivi kuti chikonzero as to why ndakavengana navatezvara vangu inhau yekuti ivo vairara neni for chikwereti. Saka vane chikwereti changu. Yo, strange things do happen in this world. Vatezvara kukwereta muroora, kuita bonde rechikwereti nemuroora. Hai, regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini ndine stress, ndine imwe BP isingaite mukoma. Ndakatumidzirwa mari nemurume wangu. Saka murume wangu ndakamusiyawo kuSouth Africa. Iye ainge achingoti xenophobia yanyanya plus nedhudhula, because aitomboshanda kumatrack, ndokubva azorekedza kumatrack kuya nekuda kwedhudhula. Akabva ati madam, imimi mava kufanira kuti munge muchienda kumusha. So ndakabva ndazouya kunoku kuZim, ndokubva atanga kunditumidzira mari. Saka mari yakazoti yava 5,000 US dollars. Ndokubva ati ainge achida kuti ndinge ndichitenga stand. Saka hanzvadzi yangu manje akabva azouya kwandiri, akabva ati tete tadi tambospina mari iyoyo. Ndokubva ndakweretesa hanzvadzi yangu. Saka pandakakweretesa hanzvadzi yangu, handina kuzoudza murume wangu kuti ndainge ndakweretesa tsano mari. Saka hanzvadzi yangu ndakamukweretesa 3,000, achinditi within a week ndinenge ndatodzoka nemari inenge iri double. Saka ndainge ndichida kungoona kuti zveshuwa tinokwanisa kutoruka mari here. Nyaya yavapo ndeyekuti hanzvadzi yangu haachada kundidzosera mari iya yandakamukweretesa. Apa murume wangu ari kufanira kuti ange achidzoka, ende ini hangu ndafunga kuti ndinge ndichingonwa poison, ndinge ndichizviuraya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa. Ya, zvakangooma hazvo. Hanzi hanzvadzi yangu anofarira zvebetting, but muroora ndichitaura naye akati havana kuita zvebetting, vakangozama kuspina mari yacho ndokubva vanyudzwa mari yacho iyoyo. Zvakangooma hazvo.
please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, but kuzviuraya I don't think kuti that is a solution. Kuzviuraya vahanzvadzi haisiriyo solution. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakauraya imbwa dzevavakidzani vedu. This was after ndarambwa nemusikana wangu, ende musikana wangu uyu akabva azondiudza kuti ainge akaudzwa madhiri ose, but mukoma dzainge dzitongori nhema, because iye akatongoudzwa nemwana wepanext door, umwewo musikana ainge achiita sekunge dzainge dzakatodambuka, aingofamba achingotaura nyaya dzevanhu. Saka pane umwe musi uyo waakatongondiona ndainge ndakatomirawo neumwe musikana ainge ari classmate yangu, ndainge ndichitokumbirawo rimwe exercise book, ndokubva atofungidzira kutoti tainge tichidanana. Akabva amhanya ndokubva azoenda akabva azonoudza musikana wangu. So musikana wangu mukoma ndakazoti ndaenda kunomuona time apa ndainge ndatomutengera kachokoleti, ndokubva anditema nekachokoleti kaya akabva atanga kuchema. Apa ndakabva ndazomubvunza kuti what was the problem, ndokubva azondiudza kuti already ainge ava kutodanana neumwe mukomana, all because of me, because ndainge ndamupa a heartbreak, so she had already moved on. Ndakarwadzwa mukoma ndikachema. Akabva azondiudza the following day kuti ainge asisiri mhandara uye ainge atorara nemukomana uya. Apa inini naye tainge tatodanana kwemakore nemakore. Zvino akati andiudza kudaro, ndikabva ndamubvunza kuti saka akakuudza kuti inini ndava negirlfriend ambori ani, ndokubva azondiudza kuti kamusikana kepanext door ndokainge kakamuudza kuti ndainge ndichidanana neclassmate yangu. Ipapo ndakabva ndazoenda kune classmate yangu, ndokubva ndazomuudza kuti ndainge ndichidanana naye. Iye akabva ati it was okay, kana vanhu vachiti tiri kudanana it is far much better kuti tinge tichingodanana, tinge tichivasvotesa. Ndokubva tatanga kudanana. So inini naye takatomboroorana, but ndokubva tazorambana. Akabva azoti zvainge zvava kuitika pasikarudzi yangu iye ainge ava kusazvikwanisa. Mukoma nashi ndainge ndisingazivi kuti vavakidzani vedu ivo vainge vakabata, because zvandakaita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazotenga mushonga wemakonzo. Ndakati ndatenga mushonga wemakonzo, usiku hwacho ndakati ndapiwa plate yangu yesadza yekuti ndinge ndichidya, ndokubva ndatora sadza riya ndikabva ndakanyanisa ndikajamba jirawo, ndikabva ndazonopa imbwa dzavo mushonga, sadza riya rainge riine mushonga wemakonzo, ndokubva dzazofa. But handina kuziva kuti vanhu vacho vainge vaine mishonga. Ndakazoita dambudziko rekuzvimba sikarudzi yangu. This was after ndatotizirwa neuya ainge ambori classmate yangu, she was pregnant. Ipapo pandakatanga kusangana nedambudziko racho mukoma rainge riri rekuti sikarudzi yangu yakati yazvimba kudaro, ndokubva yachizotanga manje kusvava, yaiti ichisvava kudaro chimusoro chayo chakabva chazonyora mukati. Nanhasi mukoma nashi handisati ndaroora nekuda kwezvakaita sikarudzi yangu. Kana ndega mukoma ndinototya, ndinotonzwa ndichitomerera kana ndikatarisa sikarudzi yangu nekuda kwezvayakaita. Vabereki vangu havatombozvizivi, because ndakabva ndazoudza uyo ainge ava mukadzi wangu, ndikabva ndati kana ukagara waudza vabereki vangu zvinoreva kuti munhu wose achazozviziva, please just remain quiet. Ipapo mukoma ndainge ndichitya kuti vanhu vanozozviziva kuti ndo zvainge zvava kuita sikarudzi yangu. Saka ndaifungidzira kuti zvainge zvichazoita bore, because at that time ndainge ndichiri right, but nekufamba kwenguva mukoma the situation got worse and worse until both of my parents passed away. Iko zvinozvi sikarudzi yangu iko zvinozvi mukoma chimusoro chesikarudzi yangu chakaita kunyora kuita kupinda mukati. Saka handizivi kuti kune mushonga here wandinokwanisa kushandisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Bankuru vangu vainge vaine mombe 80, saka mombe dzose idzo
saka mombe dzose idzo dzavakasiya takapedza kudzitengesa, then mari iya tikabva tazoiinvesta mune mamwe mabusinesses. So mukomanashi banguru vangu ava vainge vasina mwana mukomana, saka vakazoti vashayika pakunogovewa kwenhaka yavo takabva tazomanikidzira amai guru. Ivo amai guru vainge vasingatozivi kutoti tainge takatoita matare kudhara banguru pavakatanga kurwara. Ini ndakabva ndatodanwa nababa ndokubva ndazodzokera kumba ndikabva ndatoudzwa kutoti nyaya yainge iripo yainge iri yekuti tainge tichida kuti tinge tichizomanikidzira amai guru kuti ndinge ndichizovagara nhaka, ende vainge vachazoramba vachiti handingambogarwi nhaka nemwana kaini. Zvino banguru vakazoti vashayika, then nguva iya yekuti tinge tichizogova zvinhu zvabanguru, then vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachigarwa nhaka nabamunini sezvo vainge vasina mwana musikana. So at that time tainge tichifungidzira kuti zvimwe kuda ivo amai guru vainge vachazoramba, nekuti bamunini vacho vainge vakatogadzirwa nababa, vainge vachitopenga. Nanhasi uno vanotopenga, vakagadzirwa nababa vangu mushure mekunge vawana basa, but izvi zvakaitika apo patainge tichiriwo vana vadiki. Saka bamunini ava vanonzi vainge vakaenda kuHarare ndokubva vazowana basa kuZesa. Vainge vakatobatsirwawo nehama yaamai guru ivavo vacho ava vatakazotorera upfumi hwose hwainge huri hwabanguru. Saka mai guru vainge vaine hama yavo yainge ichishandawo kuZesa. Saka ivo bamunini vakazoti vauya kumba ndopavakabva vazokumbirwa mari nababa vangu, then baba vakabva vazondiudza kuti vakazotora mari iyoyo ndokubva vazoenda nayo kun'anga. Vakati vaenda nemari iyoyo kun'anga ndokubva vazonogadzira bamunini. Bamunini vakangotanga kupenga vari kubasa ndokubva vazodzingwa basa ndokubva vazodzoka kumusha. Nanhasi uno ivo bamunini ava vagere pamba pedu, but vanotopenga kutokonya kutodhunya chaiko. Saka patakatoona kutoti ivo amai guru vainge vabvuma, zvinhu zvokuti zvakabva zvatotishamisa because tainge tisina kana tarisiro yekuti ivo amai guru vangabvuma kugarwa nhaka nemupengo. So ivo vana baba manje nanatete vakabva vazojamuka vakabva vati aiwa bamunini vainge vari murwere wepfungwa, zvainge zvisingaiti kuti vange vachizogara nhaka, ndokubva tavati vainge vachifanira kuti vange vachizogarwa nhaka neni kana vanhu vainge vachiripo parufu rwabanguru vakatoshamisika kuti ko chii chainge chichimbotora nzvimbo. Saka vakabva varamba. Mushure mekunge varamba ndokubva tazovatorera plot iro rainge riri rabanguru. Ende ivo banguru pavainge vachida kutenga ploti ravo iri, ivo vana baba vanoti vakabva vazopfurira baba kuti vainge vachizotenga plot kudhuze nekumusha. Saka amai guru kuti vange vachizoita ma-up and down vachiuya kuplot vainge vasingakwanisi. Apa paplot ipapo banguru pavakatanga kurwara, vana baba nanatete vakabva vazodzinga vamwe vashandi vose vainge vashandira banguru kwemakore nemakore. Then vatete vakabva vazoti paplot paya pange pachizoshanda vana vavo zvekare nevamwe vanin'ina vangu ndo vainge vachishandapo paplot. Izvi vakazviitira kuti kana banguru vazoshayika then tinge tichizokwanisa kutora upfumi. Saka banguru vangu vainge vaine mombe dzainge dzakawanda. Saka mushure mekunge tazokwanisa kutorera ivo amai guru plot ndo patakabva tazotanga kutengesa mombe. Idzi mombe takadzitengesa in secret vasingazvizivi, nekuda kwekuti vana vaamai guru ivo vari kuchando uko vakabva vazongoti mama siyanai nazvo otherwise munokwanisa kuzoroyiwa. Ndokubva tapembera tikabva tafara. Saka takati tatengesa mombe dziya umwe noumwe akabva atora yake mari, iniwo yangu ndakabva ndazoinvesta. Asi paplot manje kuti tinge tichitengesa plot ndo pari kuti netsei. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ya zvakangoma hazvo vedu we. Hey ya zvakangoma hazvo vedu we. Then pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya nguwo makavika chitupa changu. Ndikuda kureurura mukoma kuti foni yandiri kushandisa izvezvizvi, foni iyi ndakaitengerwa
Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinoda kureurura kuti foni yandiri kushandisa izvezvi murume wangu haatombokwanise kuafodha kunditengera foni inodhura kudaro. Foni iyi mukoma ndakaitengerwa nechikomba. Foni iyi iyo mupepu inoita 7,500 rands. Saka murume wangu ndakatomunyepera kuti foni iyi ndakatoitenga muvakomana. Ndiyo secret yangu, ndakaitengerwawo nevamwe baba vane sweet love. Baba ivavo vari very romantic, apa vane sweet love. This is my own confession mukoma. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ingori relationship yekungofadzana, ndinovapawo zvavanodawo pandiri, ivo vanonditengera zvandinenge ndichida. Kana naamai vangu vanototaura naamai vangu, amai vangu vanotozviziva kutoti vane vakuwasha vavo vaviri. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.